Kwazivai hama vateereri, nhasi tikafamba kuti tione chiremba vatanzwa nemukurumbira nyaya dzavari kubata dzakasiyana-siyana. Tikati aiwa, rega tichinzwa kuti sekuru ava vakambobva kupi, zvakambofamba sei, timbonzwa nhoroondo yavo nezvimwe zvavanobatsira kuti zvakamira sei. Sekuru, makasimbere? Ndinovara hangu kana makadiwa. Aiwa, isi tinosimba. Ndinovara. Sekuru, tingade kuziva kuti nhoroondo yenyu imimi makaberekwa kupi, uyezve basa kuti muzonzi sekuru kushu zvakabva kupi, zvakatanga rini? Ndinotenda hangu. Ini ndinonzi zita rangu rokuberekwa ndinonzi Fibion Kufa Ndirori. Zita rebasa rangu ndinonzi Sekuru Gushi. Kumusha ndikwa Mutoko kunonzi kwakawazva, Chief Charewa. Nyaya iyi matangira yakaita ndeyekuti ndakarwara neronda rakadhonza makore nemakore richindinetsa. Mukufamba waingonzwa kuti pano chiwanhu chiri pandiri kana kuti pano mudzimu uri pandiri unoda kusvika. Saka mukurapiwa tatenderera kusvika tazoenda kuMozambique kunonzi kuSongo nemabereki nemhuri yese, wakuru ndikati wakuru vamwe wanga varipo nevamwe vachiripo. Taenda ikoko tasvika ndokwakazonotsanangurwa kunzi kwete, urwere hwa muri kuona pamunandarume uyu pano svikiro riripo kana pano mudzimu uripo unofana kusvika paari. Ndobva wanzi zvatiri kuda, toda kuti munhu apore uyezve toda kuti mudzimu wacho usvike. Ndobva zvaitiwa saizvozvo, tikadzoka tikaya kumusha, chikaranga chikaitiwa, mudzimu ukatanga kubata pandiri. Ndobva ndakatanga kurotsiwa, ndaakurapa vanhu mishonga nemiti yakasiyana-siyana, vanhu nematambudziko wachiuya, wamwe waizouya mushure mekunge ndatowaziva kare kuhope kuti kuno vanhu vari kuuya vakadai vakadai. Alright. Pakaitika zvese zvimamani makore mangani? Kana ndisingakanganise ndakaberekwa musi wa 3 June 1972. Zvinoreva kuti izvi zvinhu zvakazotanga kuma 88, saka tinoti ndanga ndaa kuma 16 years. Alright. Makaritanga muchiri zera diki chairo. Alright. Pane pamataura kuti mimi makaita ronda. Kureva kuti mudzimu kana uda kusvika pamunhu unogona kusvikorwadza nyama. Ya, ndakatozvionera pandiri nokuzozvionerawo kuno vamwe vandaakubatsira. Kuno mumwe anotouya asidzi munhu ari kutakurwa arwara zviri siriyasi, anetsika muzvipatara, anetsika napano nepano, ozosvika pano toona kuti aiwa pano wakuru vari kuda kusvika pavari. Asi masvikira avanoita acho zvakangofanana nokunaya kwemvura. Imwe mvura unotinzwa nokutinhimira kwayo kuti mvura iri kuuya ine simba mushure mekunge wanzwa zvinenge zvichiitika zvacho. Alright. Hey. Yeah. Saka imimi vanhu vakaita seivavo vanoti vane midzimu isati yanyatsoitirwa chivanhu, kune vamwe vaya chibatanzira nevamwe vaya vemanjuzu, munobatsira here vanhu ivavo? Munozviitawo sei? Zvakanyanya izvozvo tinobatsira. Tinotanga tapinda muno mudare rasekuru, toona tiri pamwe chete kuti mudzimu uri kuti chii chaitika pamunhu uyu. Kana toona kuti mudzimu wacho uri kuda nzira ipi iri kuda kubatsirwa, ndewe manjuzu uda kuitwa zvekumvura here, aiwa ndewe mudzimu uda kurapa here, isvikiro roda kusvika here, ndewe mvura here, nekuti midzimu yakasiyana-siyana. Saka ipapo ndo patinenge tazoona manje kuti izvi zvinoda kuitwa pano munhu ndo zvakadai. Asi tingati tine vanhu vakati wandei wataitira, tinonge zviri kufamba zvakanaka. Aiwa, kutsanangura kwakanaka. Sekuru, mukurapa kwenyu kwamataura nhoroondo, ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamainyanyorapa? Iko zvino izvi chirwere chandisati ndawanira mishonga, chirwere che-HIV. Asi tikataura zvirwere zvepabonde zvakafanana nesiki, panapa tiri kuzvigadzirisa zvichifamba zvakanaka. Toenda zvinana kenza, tiri kudhonza nepatinokwanisa, tichiedza kuwedzera nomwe miti yakasiyana-siyana. Asi kuno vamwe watiri kubatsira kana ichiri kutanga zviri kudinai iri kupera. Tozoita vari kuuya vachipenga, zvimwe dzenguva vanhu vanopenga nemhepo dzemumusha, zvimwe ndezvekuromba, zviri kubatsirika zvakanyanya, vanhu vachipora. Alright. Pane vanhu vekenza, vamwe vaya vari kutanga vaenda kuchipatara kunoitwa aya anonzi makimotherapy aya, ekuti vanhu vanonzi vari kupiswa. Munhu akadaro anokwanisa kurapika here mudare menyu? Inorapika kana yatodaro, inenge yanaka, nokuti inenge yakuti chiremba toona futi kuti ikenza nematare edu, uko yaonekwa futi kuti ichi ikenza. Saka inenge yakubatsirika zvakanyanya.
Alright. Ehe. Ya, tapanzwa zvakanaka ipapo. Tine nyaya yanetsa yashungurudza muZimbabwe, nyaya yegumbomba kumbopanze. Matare munomabatsira futi. Akanaka matare enyu baba. Handifunga kuti zvinhu zvinonetsa. Ende zvinhu zvinoshungurudza baba. Kana ndisingade kunyeberai. Kuti munhu wauri kuchengeta ndiwe unomigira zvokunwira. Ndiwe unomigira zvokudyira. Munhu iye pedza uri kugara naye wakaendesa ng'ombe. Kana nyangwe hauna kuendesa mombe. Asi wako zvinotozivikana pamutemo kuti mukadzi wako. Pamba muchigara mese. Zvinorwadza. Ipapo taakisa rukawo. Kana tasvika panguva iyoyo taakisa rukawo. Ende rukawo hwakasiyana. Kune wekudo. Wekudo. Wokuti ndikakugadzira ukanogadzira mudzimai wako. Ari kungosangana naye. Anotanga kumhanya achikwira mumuti achijamba achida kukwira mumwe muti achida kujambira mumwe muti achingodonha achiroera pasi achikuwara. Ipunishment inofanira kuwanika kumunhu. Kune wenzou. Wokuti munhu anozvimba makumbo aya kuita danda kudai. Ese makumbo acho. Munhu anofanira kukuwara. Achiziva yega kuti zvaaita hazvifaniri kuitwa. Kune wembwa. Wokuti unotowaona wakabatirana papi? Ipapo. Iwo tinohutora panguva inosangana imbwa hadzinoona pazvinenge zvasungana paya. Ipapo tikangokwanisa kungobata, tikangotora zvishoma zvatinoda ipapo zvapera. Tikakugadzirira aiwa zvanaka izvo. Saka kurukawo tiriko zvakanyanya chaizvo. Alright, ndinonzwa kuti hanzi kune rukawo rwehove. Rwehove uripo, unonzi muramba. Ehe. Wokuti kana munhu achinge aita izvozvo anotanga kunzwa kutsva zvakanyanya. Kana kuti apore kurwadziwa kwaanenge achiita panguva unotomisa muzidhishi romvura muchimudira mvura. Asi musoro munenge muchifungaira tuhutsi. Kuratidza kuti ndo zviripo. Wakawanda. Ya. Imwe nyaya yatinetse mazuva ano vanhu vari kubirwa zvakanyanyisa. Handizivi munobatsirawo here vanhu vari kubirwa. Ende uyezve ndoda kuti munditsanangurire kuti nyaya yekubirwa muri kutanga magadzira musha kuti pasabiwe here kana kuti munobatsira zvese kuti munhu abirwa zvinhu zvake zvidzoke? Totoda wabirwa wacho. Watobirwa wacho chaiwo. Awa wanouya hawo nekuti kana munhu uine musha wako unoda kuisa rushowa. Kana chiti rushowa munhu unochengetedza musha wako kuti usabiwe zvachose. Asi wabirwa wacho tine chitoada. Kuti wauye pano. Wongouya iwewe kana kuri kuti wakabirwa mumba tsvaira mararomba mawakabirwa imomo. Wobva wauya naye. Kunyangwe zvaane nguva yakareba hazvina basa. Ndati tsvaira chete marara omumba makabirwa imomo. Wouya nemarara iwayo. Iwayo ndiyo atichashanda naye pano zvawakabirwa. Ehe. Takakura kune imwe misha yekunzi hanzi ukaenda ukada kuba ipapo haugone kubvapo unogona kudzengereka uripo. Kune vamwe kunzi gejo ranamira pamafudzi. Munoita here futi izvo? Izvozvo tinoita. Takatobva kuiita nyaya yacho pamutoko. Vanhu vakaba pamba patanga tagadzira. Vanhu vaba pamba patanga tagadzira kudhuze nokwatsiga. Vanhu ivo wakatakura masora. Takatowasiya kuti wasiyei vaende. Pamagadziro takaita takati ngavamboende. Wakanotenderera pamurewa papolisi paya. Wachienda wachidzoka wachiramba waindotenderera kusvika wazita kutobatiwa nemapurisa. Mapurisa akauya nayo pamba pamutoko tiri pamutoko. Izvo zvinozivikanwa kunyangwe kana mapurisa pamutoko vanozviziva. Wakauya nawo wakasvika kuti vanhu ava ndio zvatawaona vachiita. Tikati wakaba zvinhu kwakadai. Wakanowaridzwa zvinhu wakauya wakapiwa zvinhu zvavo vanhu vakaenda kujeri. Ya. Basa rakanaka. Ya. Sekuru ndoda kuti mundiudzewo zvimwe zvandogona kunge ndisina kutsanangura before tisati tavhara chirongwa chinechi kuti muzivise mhuri yeZimbabwe zvimwe zvamunoita. Ndinotenda. Kune nyaya dzekurombwa. Kurombwa chaiwo vanhu vakaromba zvinhu mukauya panapa. Tinokurudzirwa kuti zvinhu izvi tisaite zvokudzingisa chiti kwabatiwa nyanga kwabatiwa chakati. Ndine kurudziro yekuti chinhu ngachiende kunopiwa muridzi wachene. Iwewe wakatora chinhu iwewe. Ndinokuti iwewe nechinhu chako chawakatora handi tutange tafesana nong'anga yani yako neng'anga yako. Tosvika kung'anga yako toiudza shamwari wakapa munhu uyu chinhu oti hongu iwewe ng'anga iwewe newewe wanyakuromba handi muri wangani. Iwewe ndopiyo zvinhu zvako iwe tambidza munhu chinjani chawakatora chiye. Iwe wotora dumwa pang'anga yechinjani
kana ng'anga ichizokuti aiwa ndipe dhora kana ng'anga ichiti ndipe pondo zvakwamura sitoda kuti upereke chinhu chinatsodzoka zvichene kuvanhu kuti wakatora chinhu. Alright. Wogura kuti mamungosvike mobata. Izvozvo handizvifarire. Zvinobatiwa zvinhu asi ini ndinowanzofarira kuti ngazvidzokere kuno akazvitokwa zvakabva. Alright. Izvozvo ndio zvandinonyanyofarira kuti munhu akaromba ngaadzosere zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Kunyaya yevanhu vanorwara nepfari. Pfari inorapika. Inorapika zvakanyanya ende ndo chinhu chingori easy pakurapa ichocho. Ndava pfari zvainoita inongouya pauri yosvika yodonha hauchazivi zviri kuitika asi marapiwa ayo akatireruke asi ndinowanzoda kune avo vasati vatsva kana uchinge wazotsva nemoto inondinetsa handidi kunyemberai. Alright. Ya muri Zimbabwe muri kunzwa ndo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Hurukuru tina sekuru Gusu vachitiudza kwavakabva uyezve nematare avo mabasa avari kubata mukati mematare echivanhu. Pari zvino ndinoti chisarai zvakanaka.